Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen tatelicious achinyomba Lorraine guyo namadam boss zviri kunzi murima hure Lorraine guyo anenge akunwa mapirisi ari kusimba. See full video. Chingutaura mbishana ngokuti I thank God. Unoza kuti tuma status wanongo thank God. My God is wonderful. Kuti zvokuti ndatengerwa ichi naningi. Because pane vanhu vanoziva information yako vachauya kwandiri ndoifumura. Lorraine ndakagara hazi shamwari yangu madam boss ndizvo pamusoro munhu wanitongodawo zvezvo kuuya kuti Robert kudiko munhu wanitongoda chaichaio zvekutoti takambowira maititi kuti maititi nomarara sinokikiririra nofarirawo but madam boss achihure chose chakabuda Lorraine wakatinyadzisa kufunge taifunga kuti une order hauna order ukaona kudana nemumwe munhu ane edzi paperera wakadi kunotora usina edzi nditenda makofi ndediko inotanga kapachino ndandenda makapachino ndite energy ndikuenda kuina ine pati yandadedzwa ndikufanana nohospital so nditangenda makapachino ukudana nemumwe munhu ane edzi murima parara murume uya aparara ende mota yoyorenika usambobva wakatinyepera kuti unosvirwa usina kondomiwe usambobva wakatinyepera ndonyazozviziya nyaya gemu rechihure ndoriziya nekutengerwa mota kwawakaita kwega ukwirwa usina kondomiwe watozara edzegumwe ari kufuta ndofunga apa mapirisi rune ndofunga apa mapirisi atokabira izvozvi kozi mafutira ari kuita so munhu ari pamapirisi chiona wabviswa umandara naThomas Chishanje waenda wanopiwa chihure wakumwa pizza ezvinokane kadhori vakambozviona zvidhori zvokwabhata zvezvo bhata mazuva bhata pangaichitiko kuZimbabwe zvidhori zvokwa anenge chidhori zvomune zvaariso chidhori zvimatama kuti mutarise mapizza anenge chidhori uye mapizza ebhaka uchifira mota ungonzi mune gemu hamai uchitora varume vanhu zvinotochiona kuti unoine hosta show ipi kunzi MC unoita MC uchidanobira varume vanhu ushambidzira inorekodha kai sakungoti vanhu kana vachikupa mazilikes akawanda kukuda vazhinji vakukipa padhuze kuti vakuzive uno wako mapikicha anu gumbeze yani ari kufuta ka unoina ari kufuta anenge akapirwa mapikicha Lorraine ari kufuta musimuone here mazuva neni ari kufuta izvinombeya anoita nhumbi achibvisa nhumbi abvisa nhumbi yaThomas Chishanje akabvisa nhumbi yaTanzania ngoshani bisexual kuiko ndogara ndakaona zvayo akabvisa nhumbi tuidzo ndoda ndoziya ine ndo nhumbi dzandoziya tuidzo zvonakazvo ndaida nhumbi yavo ndaida mani unonaka takutikateka dainetekawe munenge mune bheko nemazai unonaka hangadaro shuwa akabvisa nhumbi tukawo nhumbi yaThomas yakabviswa nhumbi inonzi anongochane kuuk nani ndindoka ndichikanana nhumbi bvudza roketi mada amaititi vaita gumbezerego emudzijaya dzamaititi aiti hanzi chiyera havatukwe shemu muchaita ngozi I'm sure guys mazvinzwirawo mega kuti homwe yenyika iri kudedzera kuti Lorraine guyo anenge akusimba ari kupfuta hanzi anenge akurovawo mapirisi homwe yenyika yadedzera kuti munhu achiona ari kudanana naLorraine guyo ndewezanu PF ende mahure ndinowaziva inini haambofe akapfeka condom saka akutorwara akuita kunge chidhori. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel TFA Files TV. Thank you so much for your support. It means a lot. I'm out.